Ndinokuchingamidza pachirongwa paridza anoti nhasi uno tiri kuuya nechimwe chidzidzo. Chidzidzo chatiri kuwana kubva pana bhuku raIsaya, mamunoti Isaiah uya, kubva pachapter 36. Tinenge tichinoverenga ndima nendima sezvatakatarirwa kuita isu vanhu vekereke yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu. Nekuti zuva nezuva takatarirwa kunzi tinge tine chatinobata mukati meshoko raMwari. Zvichida tinobata neodha, zvichida tinongobata pose pose. Asi zvakanakawo kuti tibate neodha, kuti tione kuti ndima tiri kuifambisa sei. Kurima chibhakera kwakanaka, kurima pfumvudza kwakanaka, kuita makomba namakomba. Asi dzimwe nguva kana uchida kurima gorosi, nyika yose inenge ichitofanirwa kupindurwa. Naizvozvo kana uchirima gorosi, zvakafanana nekuverengawo ndima zvine odha. Uchibva pane rimwe bhuku uchienda pane rimwe, uchibva pane imwe chapter uchienda pane imwe. Hatisi kureva kuti munofanirwa kuverenga machapter ose, kwete. Munokwanisa kungoverenga portion yechapter, nekuti dzimwe nguva shoko rinobuda imomo rinenge rakadzama. Saka nemaitiro angu iwawo ekuverenga neodha, ndasvika pane imwe section kubva pavhesi 10. Nangoti regedze ndingoverenga kusvikira pavhesi 17 chete. Ipapo papato ne2 sections dzandaganhura. Imwe section yabva kubva pavhesi 10 kusvika pa11. Handizvo maganhurirwo azvakaitwa mubhaibheri, asi angori mavhesi andaona kuti ndakaganhura ndakadai, zvinhu zvingandimirire zvakanaka. Ndikanzwisisa pekutanga ipapo vhesi 10 navhesi 11, ndozoendera mberi kubva pavhesi 12 kusvikira pavhesi 17. Nekuti ndingoverenga rose rangodai zichapter rakakura. Vamwe isu hatina pfungwa dzinopinza, hatikwanisa kutongobata zvose zvatinenge taverenga ipapo. Zvichireva kuti kana tisina kubata hatina kunzwisisa. Asi semunhu unotsvaga nzwisiso, ndinoverenga zvishoma nezvishoma. Nyangwe zvangu ndiri kuita neodha, vamwe vakati bhaibheri rakakura unozoripedza rini, iwe uri kuita neteaspoon. Mupindurwe here netsumo yenyu yechimanje manje. Kuti mbichana nwane kanwane, teaspoon yakapedza saga reshuga. Chakakosha kuti wamwa kapu yako yetii neshuga. Zvimwe chetezvo, pakuverenga kwangu kwose ndinenge chifanirwa kunge ndine nzwisiso. Zviri nani kuti kana ndisiri kuita nzwisiso, kana ndisiri kungonzwa bedzi kuti nyaya iri kufamba sei, ndibva ndatongomira ipapo ndisati ndatsvaga nzwisiso yezvakadzama zvomweya waMwari. Nekuti zvinenge zvatokure kure neni. Handisi kutongonzwa kuti chapter yacho ndeyei, kana zvikanzi taura zvakanga zviri muchapter chacho ne ndisingazivi. Kundikazonzwisisa zvomweya sei, zvingazouya kwandiri sei ndisina kunzwa chapter yacho. Saka ndadai iyi nyaya yokurwa kwaSanheribhi neJerusarema, vamwe vanomuti Sankeribhi, panguva yakazouya kuzopoteredza Jerusarema, waparadza mamwe maguta ose aJudhea ane masvingo. Wakanga watarisana neJerusarema iko zvino kuti aparadze guta ramambo weJudhea. Panguva iyo ichibatwa nemunhu waMwari Hezekia. Zvikanzi Hezekia paakanzwa kuti vavungana
masoja namauto aAsiria, amambo aAsiria Senakerib atumidzira mumwe wavaranda vake wainzi mutariri wavakuru wavaranda vaSenakerib kuti azotaura naHezekia kuti iwewe tarira Hezekia, uri muduku kuna Senakerib, bvuma kuti uri muduku, guta rako haringaparadzwa sekuparadzwa kwaitwa maguta ako ose. Yatinzwe kuti anotaura achiti kudii. Zvikanzi pamurau waMwari, zvikanzi kana imimi nomurau waMwari uchidaro pamusoro pavaIsraeri vachinokomba rimwe guta, kwete semamiriro azviri panguva yaHezekia pekuti ndivo vakakombwa nokuparadzwa, asi kana maenda kunokomba rimwe guta, zvikanzi movabuditsira matems erunyararo, motaura navo kuti aiwa imi makaita so naso so, hatiparadze guta iri, isi tinenge tichida zvakati zvakati zvakati, zvichida zviyo zvamunoda, zvichida mbudzana dzamunoda kana makwai, zvida munoda makushe amakwai amunenge muchida pagore pagore, kuti uyu unenge waVasar, wava mambo muduku kuna mambo mukuru, unenge woshumira mambo mukuru. Mambo mukuru ndiye anenge akapota guta, mambo muduku ndiye ari mukati maro ari kuda kuparadzwa. Saka akabvuma izvozvo guta harichaparadzwa. Woita zvamunenge makabvumirana zviya, zvichida mambo mukuru anoti chitondipa vamwe varwi, ini ndokupawo vamwe varwi, kana kuti ndokupawo zvakati. Hakusi kuti zvinhu zvinongoenda one direction chete, dzimwe nguva zvinoenda both directions. Nekuti mambo mukuru unenge uchisimbisa ushe hwake neushe hwomuduku huchichengetedzwawo. Ndo mavakirwo anoitwa nyika. President anoiswa pachigaro, nyange zvedu tichiri kushandisa constitution yakare, constitution yechisaite, vanongobatirira pairi ivo vari muhurumende, anofanirwa kutarira machifu ake, machifu achitarira masabhuku, masabhuku achitarira vanhu. Ndokubatwa kweushe. Masabhuku akapesana navanhu, vanhu vachapesana namachifu, machifu achapesana namadzimambo, kana kuti anopesana nanapurezidendi. Uyezve mapurezidendi akapesana namachifu, vachapesana navanhu. Machifu akaita zvinoda mapurezidendi asingati zvinoda vanhu, vachapesana navanhu. Saka panofanirwa kunge pane machannels aripo akanyatsoti mwakei, ekuti vanhu vanenge vachinzwanana, zvichemo zvavanhu zvichinosvika kuna purezidendi nezvichemo zvapurezidendi zvichinosvika kuvanhu. Isi tinoziva kuti mapurezidendi haazi madzimambo enyika, vanoiswa navanhu, vanovhoterwa navanhu, naizvozvo vanofanirwa kuteerera kuvanhu nekuti ndivo vakavaisa. Zvasiyana namadzimambo izvi. Verse 10. Ini ndauya kuzorwa nenyika ino kuti ndiiparadze ndisina Jehovha kani? Ndimutungamiriri kana kuti mutariri wavatungamiriri wamambo waAsiria ainzi Senakerib ndiye ari kutaura iko zvino. Ini ndauya kuzorwa nenyika ino kuti ndiiparadze ndisina Jehovha kani? Ndiye Jehovha wakati kwandiri, enda undorwa nenyika iyi uiparadze. Ipapo Eriakimi mwanakomana waHekia naShebna naJoa vakati kumukuru wavatariri, tinokumbira kuti mutaure henyu navaranda venyu norurimi rwechiAramia, nokuti tinochinzwisisa. Murege henyu kutaura nesu norurimi rwavaJudha, vanhu vose vari parusvingo vazvinzwe.
Muri kuzvinzwa? Shebu naJoa naEriakimu ndiani? Eriakimu ndiye mwanakomana waHekia muprista waichengeta imba yamambo. Shebna wakanga uri munyori naJoa wanga ari mwanakomana waAsafi. Gota guru ramambo vakabudira kwaari kune mutariri. Ndivo vakanga vatumwa namambo Hezekia kuti vanotaura nemutariri uyu. Saka vari kuedza kuita sei? Kuti mutariri aderedze inzwi rake, ataure zvavanongonzwa ivo chete zvisinganzwike nevabati vari pachidziro, vanenge vari pamusoro pemasvingo, ivo vanorwisa navanhu vanenge vachida kupinda napamasuo eJerusarema. Muri kuzvinzwa? Ndo vatariri vanoona kuti guta haringapambwe, kuti vavenga vanga kupinda zvavo vachiita zvavanoda, vakafanana nemasoja enyika yeZimbabwe. Zvikanziko zvinezvi vakaenda kumabhodha eZimbabwe, vanongoita chipinde-pinde, vachipinda vachibuda, vamwe vane madrugs, vamwe vanoita chii, vamwe vanenge vachiva kuuya kuzoba huni chaidzo muZimbabwe, vamwe vanenge vachiuya kuzoba matanda, vamwe vari kuba zvavo goridhe vachibuda pavanodira namadiamonds. Tasara kungoti vanhu vapote vachibiwa, vachitakurwa, vachibudiswa, nekuti utariri hwacho hausisipo pane vari kutonga. Hwautariri kana kuti usoja hwakarasika. Zvanzi dai yakanga isiri South Africa yakazoti aiwa imi manyanya kupinda muno, muri kumbopinda sei? Zvanzi dai vasina kumbosimudza musoro mumwe chete wekuti vaedze kuchengetedza bhodha ravo riripo pakati peZimbabwe neSouth Africa. Nyange zvavo vakaganhurwa nebhodha rinooneka rari Limpopo riya, rwizi rukuru. Zvakanaka sitereki kuti chakaganhurwa nerwizi rukuru Zambezi kumusoro nerwizi ruduku Mbichana, Limpopo kuzasi. Chinhu chakanaka chaizvo, chinobva chatiudza mabhodha edu chaiwo chaiwo. Asi kana takuenda kumanika neTete uko, bhodha racho rinotinetsei, hakuna fenzi, hakuna chii. Zvida vakatora fenzi yacho vakagadzira motikari dzewaya, tingazive sei. Saka vanhu vanopinda vachiita zvavanoda, vakatarisa. Chinotonetsa zvakafanana nekuti Buluwayo haisisina vanhu, iko zvinezvi vanhu vose vamuHarare. Chinhu chakanaka nekuti maNdebele haangangoswera akahwanda uko, naMandebelewo haangangoswera akangohwanda kuBuluwayo kana kuMatebeleland. Nyika yose iri pamberi pavo, zvimwe chetezvo navaShona, zvimwe chetezvo navaManyika, zvimwe chetezvo namaKorekore, namaZezuru, namarudzi ose, namaXhosa, namaShangani, naMandau. Muri kunzwa? Marudzi akasiyana-siyana ose, asi anobatana ari pasi pedingindira rinonzi Shona. Ndakambotaura kuti kune maNdebele naMandebele. maNdebele ndeekuSouth Africa, vane hama dzavo dziri across the border dziri kuno, asi maNdebele ndo emuno. Naivo vanotaura Shona, nyange vachitaura zvavo Ndebele vanotaura Shona futi. Ndo maNdebele iwawo anoziva kuti muZimbabwe zvinhu zvakamira so. Dai tichitaura pachinyakare vaitoziva kuti apa ndo panopirwa, apa ndo patinoenda chii. Nekuti vanhu vanobatanidzwa nechirudzi chavanenge vachitaura chimwe chete. Hamungati imi munobatanidzwa neEnglish imi muri vanhu vatema, munongogara muchingoti muri second fiddle chete, muri pasi pemamwe marudzi anenge achiuya kuzopinda munyika menyu. Imi munofunga kuti vanhu vekuZambia vakauya vakasikotaura neShona muZimbabwe, vose zvavo vakagona Shona,
Iwe uchiti uri muZimbabwe usingagone Shona, zvinokuisa papi iwewe? Nekuti maZezuru haazi maShona, akatoitwawo maShona. Makorekore haazi maShona, vaNdau havazi maShona, vakatoitwawo vaShona. VaVenda havazi vaShona, vakatoitwawo vaShona. Makalanga haazi vaShona, kana Makaranga haazi vaShona, vakatoitwawo vaShona. Zvino kana chewa yose yakagona Shona, iwe usingagone Shona, zvichagofamba sei uchiti uri muZimbabwe? Isusu takagona chewa, takaenda tese anotaura chewa tiri kuMarawi kana kuZambia. Amuoni kuti zvinenge zvatinakira? Tingadai tisingadzingwe. Dai kunzi vanhu vari kuenda kuSouth Africa vanotaura chiVenda kana chiSotho kana chiZulu kana kutaura neNdebele, dai zvakanga zvakavanakira kuSouth Africa ikoko. Nekuti kune marudzi akawanda akasiyana siyana. Nyangwe maZulu munowanzwa achiti tine teritori yedu. MaVenda anokuudzai kuti tine teritori yedu. Zvichiratidza kuti vanhu vakasiyana. Ndosaka muchizonzwa vanhu vana Malema zvichivanetsa kuti vanogoti vaShona vanogovati havazi vemuSouth Africa sei. Zvinovanetsa nekuti kwavari vanhu vose vaShona, nekuda kwokuti vanotaura Shona, nyangwe vakasiyana, vakutoita sechinhu chimwe chete changoda kungoenzana navaVenda ivavo nokuda kwavakabva. Makaenda kuMozambique, makaenda kuSofala nekuManika, zvimwe chete izvozvo. Muri kuona? Tinofanirwa kubatanidzwa nechinhu chimwe chete. Zvino munhu uyu ainzi mutariri uyu wakanga wakangwara, akaswouya akaswetaura nechirudzi chekwenyu kuti vanhu vose vanzwe kuti Mambo Zvimwengo angazoda kuvanzisa kune vanhu kuti uyu anga achiti kuti. Wakaswetaura nechichiona vanhu vose vachinzwa, vakanga vari pamasvingo vakatoziva kuti aha, no vanhu ava havasi kuuya kuzotirwisa, varikuda kungoti tingonzwanana chete kuti isusu tingovashumira. Saka izvozvo zvinopesanisa nyika yose, zvinonyonganisa nyika yose. Nekuti pane vamwe vanenge vakuti haiwa hatiende kuna mambo weAsiria, vamwe vachiti haiwa toda kugara tingori maJudha tiri toga. maJudha ari paviri futi. Pane maJudha eJerusarema anongonzi maJews zvavo, asi Judha itori nzvimbo nyika yose. MaJews namaJudha zvakasiyana. maJudha vana vaJudha mubhaibheri, maJews vanhu vane chitendero chechiIsraeri chavakapuwa naMwari, vanotevedzera mitemo yaMwari sekupuwa kwavakaitwa naMozisi. Saka mukunzwa Eriakime naHikia naShebna vachichema chema. Aiwa, Eriakime naShebna naJoa vachichema chema. Eriakime mwanakomana waHikia. Muri kuzvinzwa? Vari kuchema chema chii? Kuti uyu kana akutaura navanhu directly, ko umambo hwangu huchazova pai? Umambo waHezekia huchazova pai? Hezekia ndimambo nokuda kwerudzi. Zvino kana auya kutaura nechirudzi chake, vanhu vakangomuzwisisa chete, kunzi munzi muri rudzi kai, hazvireve chinhu chakanyanya, chinhu chidukuduku. Munhu anenge angogona kutaura chinhu chenyu chete, watova part of you. Hongu isusu tinozosiyana zvedu navachena nokuda kwamakanda, asi takataura sematauriro avanoita ivo, zvekuti haunganzwe difference iripo pakati pomurungu nomunhu mutema. Tatofanana.
Zvino kana tiri veganda rimwe chete sezvakanga zvakaita vanhu ava, kana tiri veganda rimwe chete, ndiani ungazoti uyu haazi mushona, uyu ndewakati, ivo vachitaura chirudzi chimwe chete. Nekuti vanhu havambotanga vari rudzi, vakatobatana kuti vaite rudzi. Hakuna paangonzi uru ndorudzi, kana kuti vakatobva pane baba mumwe chete, vakaenda vachikura vachikura vachiwanda, vakatozopedzisira vatoo marudzi akasiyana nokuda kwemafungiro akasiyana, kana kwekungoti isu hatidi kubatanidzwa naavo chete. Saka chinhu chinonzi rudzi chinonzi chiduku duku. Nekuti takazvitarisa, vamwe vanonzi mazezuru kana vanozviti makorekore, unotoona kuti pane mundau ipapo, unotoona kuti pane mundevere, pane mundebele, pane mukalanga, pane chichi, vangosiyana siyana, vatone masenema akatofanana. Pamwe nekuda kwekuroorerana, vamwe vanopedzisira vazotora chii kana masenema ako namai, havachadedzwa nemasenema ako nababa, nekuti baba vanenge vakatouyawo vachitopotera kune rudzi irworwo. Ende netsika yedu yechivanhu, dzimwe nguva muzukuru ndiye anopedzisira ava purezidendi, nekuti ndiye anenge achifana kubatira basa madzisekuru. Ndosaka vari kuedza kumudzivisa. Zvikanzi inini ndatumwa naJehovha, Jehovha ndiye ati enda undorwa nenyika iyo uiparadze. Mutariri ari kutaura. Asi makanzwa kwabva nako mashoko ake akambinga achitaura kumashure uko. Ndopamunozonzi uyu munhu anozviti ndewaJehovha zvake, asi chii haanyatsoziva mitemo yaJehovha. Nekuti iye anotaura kuti Hezekia wakabvisa maatare akanga ari pamatunhu akakwirira aishandiswa navanhu kunamata nawo kuna Mwari. Saka munogomuti Hezekia munhu waMwari pakuti chii? Muri kunzwa? Munhu usingazive mutemo neshoko raMwari ari kuzviti ndewaMwari. Ndo zvakafanana nen'anga kana dzichiuya pakati penyu savaKristu, nenjuzi kana dzichiuya pakati pedu savaKristu, navanhu vamasvikiro akasiyana siyana, nevanhu vemudzimu vanoita kunge vanoziva shoko raMwari ivo vasingarizivi. Nekuti kana makapusa munotonyengerwa. Ndichazokutaurai unyengeri hwakanga huripo nemashoko emutariri pamberi apa kana takuita vhesi 12 to 17. Panobuda humwe unyengeri, asi unyengeri huchiri panapa ndio mashoko akanga ataura earlier on okuti Hezekia akabvisa nzvimbo dzakakwirira dzainamatira vaIsraeri. Iwo wakanga uri murayiro waMwari wokuti vanhu ngavauye vanamatire panzvimbo imwe chete, pane imba yake, pane chitsiko chetsoka dzake. Ndipo paZioni, ndipo paJerusarema pakaiswa mitemo yake. Kusanzwisisa kwaratidzwa nemunhu nomutariri achiti akatumwa naJehovha asi asingazive zvina Jehovha. Jehovha anokwanisa kukushandisa seshamhu yake yekurova vanhu, asi kana wasvika pane munhu wokwake ungangoita madambudziko. Nyange wakarova hama dzake dzose, asi kana Jehovha achida munhu iye unokwanisa kuita dambudziko. Iwe pachako ndiwe unotozopedzisira warobwa.
ndozvamunofanirwa kuteerera kana muchinzwa masvikiro achitaura pamusoro paMwari, n'anga dzichitaura pamusoro paMwari, vemidzimu vachitaura pamusoro paMwari. Nzira dzakanga dziriko kare dzakaminama, sekuminama uko kwakangoita manamatiro avaJudha. Vakapuwa murayiro yaMwari chaiyo, asi vakatsveyamisa murayiro iya, vakatanga kunamata napadivi. Ndozvatakangoitawo. Hakuzi kuti hatisina murayiro waMwari. Vanhu vokutanga vakanga varipo, vatinoti vakuru vakuru, vari pedyo naMwari, vainzwikwa naMwari, vaitaura naMwari ivavo, ndo vakatsveyamisa, vakavateerera, vakavatsveyamisa nzira dzavo. Ndosaka muchizosvitsira kwavari. Asi chamusiri kugamuchira pamusoro paKristu apa ndechekuti hamusi kuda nzira iri direct, muri kuda nzira iri kunyengera, nekuti ine zvimwe zvinhu zvamakabatira pazviri, zvichida zvinokupai pfuma yenyu, zvichida zvinokupai simba pamusoro pavamwe vanhu verudzi rwenyu. Naizvozvo musanyengerwa navanhu ivavo. Makanyatsoteereresa pose pavanotaura, vachataura vachicheyamisa shoko raMwari, nekuti vanenge vachizviitira ivo vasingaitire Mwari. Nyange vachiti tinonamata Mwari, Mwari unobatsira, unozvibetserawo. Zvikanzi ziva kwawakabva, ziva zverudzi rwako. Hapana chakaipa nokuziva zverudzi rwako, asi kuzviteverera uchiti ndinonanga kuna Mwari ipo pane imwe nzira iri direct muna Kristu Jesu, ndo zvakaipa. Ngatigare takangwarira kunyengerwa ikoko, tisakubvume. Dzokai kukereke yaMwari, dzokai kunzira dzaMwari, dzokai kuna Jesu Kristu, iyo nzvimbo imwe chete chete yakasarudzwa naMwari, zvikanzi yakaiswa chidhindo naMwari nechisimbiso chaMwari, kuti ndiyo nzira inosvika kwandiri. Hakuna imwe nzira. Makavimba naJesu, zvimwe zvose zvava pasi penyu. Musatongonyengerwa kunzi muchazoenda kuburikidza nemunhu wakati nemunhu wakati. Kwete. Vakafa vasingazivi, vakafa vane pakutadza kwavo, vakafa vane zvivi zvavo nokubata kwavaita. Havangazivikanwa naMwari kusara kwechitsvene chake. Havangadzwike naMwari kusara kwechitsvene chake. Ivo havazi chitsvene. Shoko raMwari ndo tsvene. Uyai hama dzadiwa, tibatane pamwe chete. Naiwawo mashoko, ndongodimbura zvangu, ndogomera pano. Saka tichiti Mwari akataura naMozisi ane ungano yose yavanhu veIsraeri, akati ndini Mwari wako wakakubuditsa munyika yeIjipita, munyika yeuranda. Usava navamwe vamwari kunze kwako. Usazviitire mufananidzo wechinhu chakavezwa, wezvinhu zviri kudenga, kumusoro, pasi panyika, kuzasi kumakumbo. Usazvipfugamira kana kuzvinamata, nekuti ndiri Mwari une godo, unorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kweavo vanonditadzira. Kanzi ndovarova kusvikira kune marudzi etatu neechina. Asi ndichiitira zvakanaka vanondida, vanochengetedza mirayiro yangu. Kanzi ndovaitira zvakanaka kusvikira kune marudzi echiuru chamazana. Kanzi usareve zita raMwari wako pasina, uchirinyangadza. Zvikanzi chengetedzai masabata angu, nekuti ndini Mwari unokuitai kuti muve vatsvene. Muzvizorodzei mupachenyu, munyasha netsitsi,
nerudo rwamunenge muchiitira vamwe vokwenyu, vaeni vari pakati penyu, varandakadzi navarandarume, vanakomana nevanasikana, nembongoro dzenyu. Kanzi kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wako. Kanzi usauraye, usabe, usaite upombwe, usareverere kwako nhema kana kumuroverera nenhema. Kanzi usachiva kana kuchochora huku wako kana chinjoo kwako, murandakadzi wake kana murandarume wake, mbongoro yake kana chimwe chezvifuwo zvake. Aiwa, Mwari ngaakuropafadzei. Muchengetedze mirayiro yake, muchengetedze shoko rake. Zvikuru sei ndinoti idai shoko raMwari. Kusvikira tichisangana zvakare pane chimwe chidzidzo, ndini wenyu muparidzi anoti